It is on a sad note to announce 3 people have perished in accident ye NRZ apo train ya deraila between Mutare and Machipanda on its way to Beira. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinhu zvinorwadza zvikuru kuti train yanga ichienda kuBeira yakasenga 14 mawagons. It was actually pulling 14 wagons dzine chrome mukati ne 5 granite blocks. Yabva yangosafa mabrake failure ndobva yakonewa kunegotiata 10 ichibva yadonhera mugoronga. Vanhu vashaika ava, they were trapped inside. They failed to make it to safety vachibva vangoshaikira mukati metrain umu. Kana takatarisa mapicture acho aripo anoratidza kuti this is an old train yakazarangura, hapana kana chitsva chiri kumboratidzika patrain iyoyi. Iyo njanji yedu iyi yakaguma rini kuseviswa, chero iwo malocomotives acho aya anombotariswawo nani. Dai zvaibvira zvambovharwa for some time, vanhu vapinziwa mabasa vateverera kuona kuti railway iyi is it still fit. Iyo railway yakasiwa yaiswa naSmith, yes it is operational, yes it can be functional, but zvinhu zvedu hazvisevhisiwi, mabuildings edu chaiwo haarinovetwi. This death was actually very unnecessary. Zvinhu zvaiitwa nenzira yakanaka, varume vadei vachiri kumhuri dzavo. Zvakaoma. Please do leave your comments on what you think. Nesuwo patangoona panzi railway tatoshamisika kuti pachine matrain achiri kutofamba zvekudaro. Inguva yakaoma, tinoti kumhuri dzashaikirwa nenhamo nguva yakadai munyaradzwa nedenga.